Right, welcome. It's Eminenti Domini Muchinda Womondoro Musango ZVAMUNOFANIRA guys. I love you so much, as you know. Nasenda dzoka zvekare tiri pamunda wedu munda wechibagwe. I think last time I've been posted in a video that I was showing this maize at achiri pa stage yanga iri madikisa akatsuka zvokutonyatsoona kuti mabagwe akatsuka naika. If you scroll down and you're going to find that video rine tumabaro tokatsuka tune purple chinchinyi and so forth mutadza mune ntove and so forth. But right now if you look inzwa mudenga mvura zviri kuita kutotinhira mvura iri kunaya guys, right? So want to talk about it, agriculture as a lifestyle that you are living on it today. Pane imwe nhau futi ndinoda kuti ndiyeuchidzane nemi guys, musanyanya kutambura zvizhinjisa. Pane shizha rakadai iri, almost vamwe vanoti ibundo. Shizha iri mukatarisa iri rakamira apa, muti uyo wakamira pesa apa, muchiona wese by my background. Musatambura zvizhinjisa muchishaya chisevo. Murivo uyu unodyiwa murivo uyu. Mungati upa smelling so unotonhuhwira sembora iwo pachawo. Unotonhuhwira sembora. Saka murivo unodyiwa uyu. Musazvinetsa guys. Murivo unodyiwa but vanhu vazhinji vanototi ibundo, chinchinyi and so forth. Vachitofunga kuti ibundo, chinchinyi, hani muri kupaonera manje. Saka tiri kuti isusu ibundo zvaro but murivo uyu unodyiwa. Totaura pamurivo yedu yechikaranga naika kuti murivo uyu unodyiwa. Tichazoramba ndichikupai another video on next again rinenge richiexplaina iro about mirivo yechikaranga yetinokurudzirwa zvizhinjisa kuti tive tichidya. Saka for the moment ndiri kutaura nini about this maize. Ungatarisa bageri, ibageri rotadza kuti ibageri ratodini, ratova negood health zvakanatso kunaka. Regai tiende pariri munyatsokuruona. Right, ukatarisa bagwe runyatsoruona iri handitika una radofora rebvu iri ratopakata iri ukaronda bagwe iri ratorova unonzi muhara. Ukatarirawo green yacho unotonyatsoona kuti bagwe radini, bagwe ranaka iri apa mvura iri kunaya futi. Saizvozvo akutanga kubuda muchekechera and this is January handitika. Saka toda kurima farming as an business handitika. Asi kachirima iti this is scale tichitarisa kuti kurima at a family stage just kuti tikwanise kubatsirika pakurima uye zvinokudya kwetenge tichiita handitika. Hatichaendi kundotenga. Rati bundo muriwo ndachitaura nezvawo uyu. Ukautarira zvakanaka kwanyatsokuona zvakanaka uyu. Murivo unotodyiwa guys, murivo uyu. Saka vanhu nayo kuti ruzivo ndokuti tisina. Saka murivo uyu ukautarira zvauri uyu, iwo pachawo ukatobata kudai so unenge uchiti kamukwasharara kamukoinako kakatoita seke mbora. Saka uyu majiro awo ndichakupai next video remend yacho kuti munoudya sei and munoita sei about these vegetables. So most of people they don't know, but if you are here with the Muchinda Womondoro, you are going to know just because everything you are going to explore it right now. Guys, mvura iri kunaya. We are being blessed. Noona zvawakaita kumaside kwangu. Murivo chete uyu ukautarisa. Saka guys, we are being blessed. Musango ZVAMUNOFANIRA Sarafina ndivimbise kuti ndichatokuda. Ndoramba ndichitokuda. Handizivi kuti chinozotadzisa kuti rudo kunakidze kana chekudya chese chiripo and everything. Mvura iri kunaya, chinchinyi and so forth. Yes, of course, the problem of the money is everywhere. So that you must work and to find the opportunities that we are going to do something chekuti tigone kuona mari. Munhu wese autotambura nenawo problem yemari. But kana mvura uchinaya like that and ndediyo yakanaka chikafu tinacho chaona tigurwisana uye zvinokunetsana kunoita kushoma. So guys, thank you very much by doing this. I know that guys you love me and me I loving you also more than what you gonna expect. Ndotokudai makatowanda kutodarika zvamuri right now. So guys, watch me on my next video. Muchinda Womondoro Musango ZVAMUNOFANIRA Sarafina ndivimbise kuti ndichatokuda.